vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages pachirongwa icho chatinoti domestic issues. Kana kuri kunzi munenge muine challenges amunenge muchisangana nawo, you can come with your messages. Ndobva ndachizomaverenga pano paplatform pedu. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndiri kuraramawo ndiri munomu muSouth Africa. Mukomana chinyaya iripo ndeyekudai so: murume wangu iye anotumidzira hama dzake mari, ende anoti kana atumidzira hama dzake mari, kana ndikamubvunza anobva atanga kupopota. Naye zvinoitawo here? Ndakatombozamawo kuti ndige ndichitaura naye, ndikatombozama kutsiura hama dzake, ndikabva ndati munofanira kuti munge muchizviziva kuti hama yenyu uyu ava nemukadzi, saka kana muine chamunenge muchidawo kubva kwaari, especially panhau idzi dzemari, munofanira kuti munge muchiuya nekwandiri, then kana kuri kunzi mumba kana muine mari, nekuti iye anokwanisa kuona sekunge mumba munenge muine mari, but mari iyoyo inenge iine urongwa. This was after mukomanashe ndabhajetawo kamari kandainge ndichiti kamari aka mwedzi sezvo wava kuda kunopera, mari yepay handisi kuda kuti tinge tichizoishandisa yemwedzi wacho iwoyo, ndainge ndichida kuti tinge tichizoibhajeta kamwe kamari katainge tiinako, ndo kandainge ndichitarisira kuti ndo katichashandisa kuti tinge tichizotenga grocery, ndichiti ndichangotenga grocery racho in bulk, then tobva tachizomboitawo at least 3 kana kuti 4 months tisingazoende tichinotenga magroceries kumashops, izvo zvinozokonzeresa kuti tisazokwanisa kusavha mari. Tinenge tichingotenga zvakaita sana chisevo chete, but zvimwe zvinhu mabasics tinenge tagara tatotenga in bulk. Saka iye nekuona sekunge mari yainge yakawanda mumba, kwava kutora mari iyoyo ndokubva achizongotumidzira, akatumidzira vamwe mukoma wake vari kumusha uko, vakangoita zvinhu zvavo vari vaviri. Saka ndakazobvunza amai guru, ndikabva ndati konai amai guru, ko mari yakatumidzirwa iri kunzi imari yei? Ivo vainge vasingatozvizivi kana mari yacho iyoyo yakatumidzirwa nemurume wangu hanzi yakatongodyiwa nabankuru. Hanzi vakatongoswera zvavo vakadhakwa vachiti ndine munin'ina wangu anoshanda ini, ndinoti kana ndikamukumira mari anobva anditumidzira mari. Saka kuzozama kumuonesa murume wangu akabva atanga kupopota achiti haundifarire, ende kubva zvandakatanga kugara naye ndakatoona kutoti itori challenge, a big challenge yekuti kana ndikazama kutaura naye iye anobva audza marelatives ake. Saka nyaya yavapo ndeyekuti marelatives ake ava kuona sekunge inini ndinovavenga ende ndakaomera, but inini nemurume uyu mukoma tichiriwo pakutozama kutosimukirawo mulife. Hatina kana musha, hatina chatiinacho, tava negore kubva zvatakatanga kugara tose. Pandakatanga kugara naye mukoma ainge asitomborina kana gumbeze zvaro, asi munhu achishanda. So basa rake ndiroro rekungoti anongotenga hembe dzinodhura, kunwa doro nekutumidzira mari kumusha. Kana vari sevabereki vake ndakamuudza kuti no, handina hangu problem, zvatinokwanisa kuita ndezvekuti not each and every month, depending nekuti tinenge tiine mari here, each and every month vako vabereki tovatumidzira 50, vangu tovatumidzirawo 50 yekuti vangowanawo pekutangira. Saka iye akabva ati kwandiri 50 ishoma, saka anoti kana achitumidzira vabereki vake anototumidzira at least 150 US. So mukomana acho ndikudawo kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndozvifambisawo sei, ndo zvandiri kusanganawo nazvo izvi mumarriage. Ndakambomuudza kuti sezvo muchiona kuti mhuri yakakura ende munhu wose anotarisira kubva kwamuri, madii mandibvumidza kuti ndige ndichienda kubasa, zvino iye anoramba, anoti haadi mukadzi anoshanda. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, pakaipa hanzi ndingataurawo naye sei murume wangu, because iye anoona sekunge ndakavenga hama dzake.
Strange things indeed they do happen in this world. Rekezai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine nyaya iyo inogara ichindishungurudza mumwoyo mangu. So ininiwo pandakaroorwa nemurume wangu pakatomboita ma-issues kumba kwedu. Vabereki vangu vainge vasingadi kuti ndiroorwe naye, but ndakangozvidza kuti I love him. Saka murume wangu iye haana basa ratingati iri ndiro basa raanoita. Anongoita rese mukomanashi, munhu wekuti kubva nekubvira aingovawo munhu aita zvekungohasela, mari anobata. So dambudziko ravapo nderekuti right now I am working as a professional woman. Saka iye now he is feeling intimidated. Ari kuona sekunge inini sezvo ndava a monthly income uye zvekare ndichiwana mari yakawanda semunhu anoitawo zvekungohasela zvekungokiyakiya, now that tava kunoku kuSouth Africa, iye ari kuti no, we should return back kuZimbabwe. Zvino kuti ndige ndichidzokera kuZimbabwe inini handikwanisi because I sacrificed so much for him. Kunyange vamwe vandakaenda navo kuuniversity vava kure neupenyu, but nekuda kwekuti ndainge ndichida iye ndakasarudza kuti ndinge ndichita slow progress in life. But now he is irritating me by him feeling intimidated because iye ari kuti zvakawanda mani zvinoitwa nevakadzi vari married kuma-offices. Sepakazombobuda mavideos eumwe uyauya ainzi akarara nevakadzi vamaminista. Saka anoti iwewe chii chazonyanyisa kukosha pauri? Yeah, of course unozviudza kuti wakadzidza, but kokana vakadzi vemaminista vairarwa navo muma-offices, ko iwewe wagokoshei? Maybe unenge watova neumwe waunenge uchitorara naye. So the way that he has been speaking with me, I really do not like it. Saka ndizivewo kuti ndingazvifambisawo sei mhuri yeZimbabwe. Iye pressure yake yaari kundipa ndeyekuti tinofanira kuti tinge tichimbodzokera kuZimbabwe, ende ndakatomuti tarirawo uone kuti muno muSouth Africa macho matiri, we are legally staying here all because of me. Chikoro ichocho chacho chauri kushora uchiti vakadzi vakadzidza vanonetsa mhani, tarirawo uone kuti if ndainge ndisina kuenda kuuniversity mapemiti acho aibuda here. Me working here in South Africa, iwewe ingawani you are able to go wherever you want, to start any business that you want, all because of me, because ndine residency yemunomu muSouth Africa kuburikidza nekudzidza kwandakaita. Saka iye ari kungoti zviri nani kuti timbodzokera kuZimbabwe, in which I cannot, because I have been telling myself kuti kana tikamboti shandei muno muSouth Africa then tobva tachizoenda kumhiri kwemakungwa, because that one I can whether he likes it or not. But ndiri munhu wekuti ndainge ndakazviudza kuti I need to be an obedient woman to my husband, but now ndava kuona sekunge izvo zvainge zvichitaurwa nevabereki vangu panguva iyo patainge tichiri mukomana nemusikana. I feel as if it is the truth. Vabereki vangu vakati ivo kwandiri zvinonetsa kuroorwa nerombe risina kudzidza, in which at that time pavakataura kuti murume wangu irombe risina kudzidza risina zvarinofunga, I thought kuti vainge vasingangodi chete kuti ndinge ndichizoroorwa naye, vanoti iye is uncivilized kunyange zvake ainge achibata mari, but vakati he is not a civilized person. Now ndava kuzviona, how can he say zviri nani kuti tidzokere kunhamo kuZimbabwe then tobva tachizotanga zvekare patsva? Hanzi ininiwo ndava kutodzokera kuchikoro. Like seriously, who says that? Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Zvinoitawo here iye ari kuti munhuwo anotevedzerawo nzira dzechivanhu, saka anotarisira kuti role yemunhukadzi ndeyekuti ange achigara pamba cooking and washing for her husband. And ndinoti kana ndikamuudza kuti let us assist each other, tinge tichibetserana, anobva atanga kupopota. Anenge akatogara zvake achitoona mamovies, inini ndiri busy apa. Dzimwe nguva ndinenge ndiine mabasa andinenge ndichifanira kuti ndinge ndichiita palaptop pangu. Kana ndikamuti ndibetserewo tariraone kuti poto yava kutsva, anobva atoridza tsamwa obva handiti unoona wava kutotanga kutondijairira, because iwewe ndiwe wakazoita kuti ndinge ndichikwanisa kuwana permit
manje inini ndinokwanisa kungorarama ndisina kunyange permit yacho muno muSouth Africa. Hameno imimi munozviudza kuti pasina permit hamukwanisi kushanda nekurarama muno muSouth Africa. Please ndiziviseiwo kana mukaposta nyaya yangu, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hey, pakaipa. Hanzi mukomanashi, please post for me. Murume wangu iye anofonera ex yake each and every day. Iye ari kuti it is just their friendship. Sezvo ivo mukurambana kwavo kwavakaita hanzi vakanetsana, but sezvo vaine mwana vakazosarudza kuti zviri nani kuti vange vachizohave the best relationship as friends for the sake of their child. So mukoma ndo nyaya yavo iyo yandiunzawo pano. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Nai zvinoita here kuti munhu akaroora ange achitaura naex wake daily? Mukomanashi ndichitaura nemi kudai so. WhatsApp yake hongu anonditi you can do whatever that you want, but usavhura chat raex. Ende zvinhu zvinondirwadza because iye anoti why uchida kuvhura chat rake, ende tinongogara tichingonetsana, ende dzimwe nguva ndinotomboramwa kushandisa foni yake, but anongonditi you are just being jealous for nothing. Chinondirwadza paWhatsApp yake ndechekuti chat raex wake ndiro rega rakalokwa, mamwe machats ose haana kulokwa. Saka ndakambomubvunza ende akangonditi shamari inini handina kana mhinduro. Ndakangokuudza kuti munhu uyu mai vemwana wangu, saka hapana pandikazombomurasa zvekudaro. Ndikati so why is it usingade kuti ndige ndichiverenga maconversation enyu? Iye anongonditi no, it is not your business. Zvandinotaura naye it is about me and her, we are just friends. Kwamanashi zvinondirwadza. Ex wacho iyeye anoti kana akaisa mastatus nehusband yake, my husband is the first one to comment. Dzimwe nguva anotoisa mavoice note achitotaura zvimwe zvinhu zvekuti zvinopedzisira zvava kutokurwadza iwewe semunhukadzi. Inini ndikaisa kana mastatus haana kana zuva rimwe chete zvaro raanombokomenta. Kana achinzi atokomenta pamastatuses angu anongonditi bvisa picture iroro, nekuti picture rawaisa zvawakapfeka hazvina unhu. But ndinozoti kana ndava kutarisa mastatuses avo anopostwa naex wake, ex wacho anokwanisa kutozviposta akatopfeka kana tumabumshot, ende unotonzwa achitomisira maaudio achitoti looking good mai mwana, aiwa you are looking good. Zvinhu zvokuti zvinondirwadza. So I really do not know kuti ndoita sei. Please ndibetsereiwo. Should I just let go or should I stay with my husband? Zvava kutondiaffecta zvekuti kunyange akandibata it take a very long time kuti ndige ndichizoresponda. Ende chinondirwadza ndechekuti kana ndatadza kumupa a good response paanenge ava kurara neni, anobva atanga kundipopotera such that anobva atongoenda paWhatsApp obva atotanga kutotaura futi neex yake achimuudza kuti inini ndiri kuramba kurara naye. Please help me, mhuri yeZimbabwe. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa, but ndasvikawo pakuzoremerwa. I'm thinking of walking away because mudzimai uyo wandakawana handizivi kuti inhau yekuti ndakamubvisawo here pamurume wake kana kuti. So zvakaitika pakati pangu naye ndezvekudai so mukomanashi. Pandakauya kuno kuSouth Africa ndainge ndine musikana wangu. Saka musikana wangu uyu ndainge ndichimuda nemwoyo wangu wose.
asi musikana uyu akabva achizotanga kundichita, ndikabva ndachizoudzwa naamai vangu kuti ainge achingogara achingoonekwa ari mumotikari yeumwe murume atori murume wemunhu. Ndikabva ndaramba. Musikana uyu mukoma ainge achida kutondipomedzera nhumbu yainge isiri yangu. Akazongotanga kungondipa pressure yekuti ndikuda kuuya ikoko kuJoni. Unfortunately panguva yacho iyoyo zvinhu zvakabva zvachizooma zvekuti ndainge ndisisina kana plan. Saka apo paainge achida kuuya ndakaona kuti zvainge zvisingaiti kuti mukadzi auye kunoko apa ndainge ndava kutogara neimwe friend yangu because mari ndainge ndisina. Saka ndakamuudza kuti no, kana ndawana basa ndikashanda then ndozokutumidzira mari obva wachizouya. Apa iyewo in the meantime ainge achizama kubvisa nhumbu yaainge ainayo. Saka nhumbu yaye yakazopotsa yamuuraya zvekuti dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakamutumidzira mari in time, zvimwe kuda kutaura kudai ndikadai ndichichengetedzwa mwana asiri wangu. Saka nezvose zvakaitika mukoma zvinhu zvokuti zvakandirwadza. Ndainge ndisina kana kumbotarisira kuti angandisvitsawo pakadaro. Ndakarwadziwa asi ndikazviudza kuti zvinowanikwa. Mulokesheni imomo mandinogara mainge muine mukadzi uyo akazova mukadzi wangu. Aigara achingoshungurudzwa nemurume waainge achigara naye. Saka murume uyu akabva achizoroora mukadzi wemuno muSouth Africa. Then ininiwo ndopandakabva ndachizotongopindawo panyanga. Ndikabva ndakomutora ndikabva ndati iwewe you are in pain neniwo I am in pain, how about we stay together and stick together. Ndokubva tachizowirirana paya. So mukomana ashe mushure mekunge tatanga kugara tose ndipo pandakabva ndachizotanga kuona kuti mumwe wangu ane kamwe kakusanzwisisa. Pane zvimwe zvinhu zvekuti zvinenge zvichifanira kungova simple and straightforward anongoomesa so ende izvi ndakatanga kuzviona apo pandainge ndichiri kufambidzana naye achiri kugara kwake inini ndichigara kwangu. Ndaikwanisa kuti kana akandifonera ndiri kubasa ndikasakwanisa kuansa foni yake in time aibva atondibloka same time zvekuti ndaizototanga kutomunyengerera dzimwe nguva achidropa macalls angu then ndaizoti kana ndazongosiyana nazvo then she will unblock me obva atanga futi kundituka achinditi ndazviona kuti hautomborina kana basa neni saka ndichakudi. Saka ndairambwa ndingangoti after each and every 2 days munhu aitoti ange achindiramba. Saka ndakabva ndachizongozviudza kuti munhu uyu tisangoramba tichingonetsana, maybe kana tikagara tose then panenge pasisina maissues awa ekuti tinenge tichirambana, but kubva zvandainge ndakatanga kugara naye ndakabva ndaona kuti munhu uya wekuti haatombogariki naye, haanzwisisi. Kana ukamudza zvaunenge uchida kuti zvinge zvichizoitwa iye haakwanisi kuzviita zvinhu izvozvo semunhukadzi. Nguva dzake zhinji ndezekuti anenge achingoitisana naro newe nepamwe pekuti panenge pasingadi kuti munge muchiitisana naro. So ndo machallenges awo andiri kusangana nawo kusvika pari nhasi mukoma. Each and every day tinongogara tichingonetsana inini nemukadzi. Saka ndanga ndichidawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndoitawo sei? Mukadzi uyu anongogara achingopopota ende anoti kana apopota paya akaona kuti ndinenge ndabatikana nazvo kana ndava kuda dzimwe nguva kuda kubuda kuti ndige ndichimboenda kunofurwa nemhepo zvangu, anobva anditi hakuna kwauri kuenda obva atanga kuchema. Saka iye anenge achiti kwandiri the reason as to why achigara achingopopota hanzi ndine bitterness nekuda kwezvose izvo zvandakaitwa neex-husband yangu. Saka zvinoitawo here kuti munhu wava kugara noumwe munhu obva wachizotora bitterness iyoyo yekuprevious marriage kwako obva wachizotanga kushandisa bitterness iyoyo mumarriage mako. Ndoitawo sei naye mukadzi uyu? Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini mukoma zviri kuitikawo mumarriage yangu ndezvekudai so. My husband iye
ane mwana waakaita noumwe musikana uyo waakaita naye mwana pavainge vachiri kuchikoro, but he takes care of his baby mama more than he takes care of me. Saka kumashure uko nyaya iyi yakatombogarirwa dare nehama dzake nehama dzangu, akabva anzi hazviite kuti iye ange achiita direct communication nemusikana iye uyo waakamitisa achiri kuchikoro, since he is also married. Zvainge zvava kukonzeresa maproblems pakati pake nemurume wake, vainge vachitogara vachitotukana. Apa tinogara futi in the same area. Nekufamba kwenguva mukoma ndakabva ndachizongoramwawo kutaura nababy mama wacho, because munhu wekuti haana pamuromo, anotaura zvaanoda. Dzimwe nguva aikwanisa kungondisendera message kuti saka zvamusiri kutitumidzira mari munoti mwana wemurume wenyu ari kurarama achidya chii, nekuti hapana paangadya mari isiri yababa vake. Iye aina baba vane mari. Handiti baba vake vane motikari dzakawanda here? Kana musina mari chingotengesaika imwe motikari motipa mari tikwanise kutengera vana vevarume venyu vavakatizvarisa chikafu. Saka ndakabva ndachizongomubhuloka mukadzi uya. Saka kutaura kudai so mukoma zvava kuita sekunge inini ndiri wrong because ndakamubloka. Saka iye ndinoti kana ndikataura naye ndikati kwainga wani paya zvakanzi hamufaniri kuti muge muchitaura mose, anobva ati kwandiri ko ndingagoita sei because iwewe handiti wakamubloka. The fact yekuti wakamubloka, you want me to speak with her. Chinondirwadza ndechekuti ndakamboona imwe message iyo vachiita sekunge vainge vaine mari dzavainge vakapanana. Saka murume wangu ainge ava kuti shamari ndava kuda mari yangu. Saka iye ainge achiti iwe ungakweretesa mukadzi wao kazvara naye mwana obva wazoexpecta kuti anga achizokudzosera mari iyoyo. Mari iyoyo uchazoidhimanda kubva kumwana wako. Ndokubva vatotanga kutoita majokes mamwe ainge asiri necessary, mamwe acho ekuti kana uchida mari unongouya hako obva wachizongodya, unongodya pashoma pekungodyawo semunhu ari kukweretewa nemunhu waari kuda kudya. Ndokubva vatanga kuita majokes. Saka handizivi kuti ndoitawo sei, ndinobatikana nazvo zvose izvi zviri kuitika. Shuwa angarukisa baby mama wake musoro. Apa dzimwe nguva ndaitozviudza kuti hapana mari yekuti ndige ndichienda kusaluni, yet munhu wekuti iye anotora mari mumba achienda kunorukisa baby mama wake, mukadzi weumwe munhu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu pakaipa. Ngativabatsireiwo mucomment section. Kana kuri kunzi munenge muine maissues amunenge muchisangana nawo, you can come to my inbox, then you tell me your own side of the story.